What's his name? Major and Clinton. I school we are said that we must continue so Super Stars ghetto stars second that Nyaya iri pakuti chini takatara tikapata kambongeta tichina kufunira kunhu kuita kazofanira ku saka takuda ndine kuti zvitite titi mabhora akange riripo bhora rinoita $20 majezi anoita $55 $2 kwangodhakwa $2 ari pamajezi nekana $2 mashota vanhu vakutanga izi superstar ando makazoitika mvura arakati handadhingi ikati matini anekozikanzi kwamama akurwasenzi kati paita over pressure coming anditi saka uya azonzwisisa andindizvo Clinton ndiona wako mfano wako andi saka imi nyaya yenyu saka nyaya yenyu ndeyekuti muda kuti musponswe majezi nemabhora eze Second Avenue majezi 16 18 avanota 18 majezi savanota 18 nyaya yenyu iri hamusina sara iri kuenda kunani madhokostere kuti muda majezi ebhora timu vanhu vanotamba bhora varipo saka vanhu vebhora vari kuona kudhara Clinton nyaya uri kuinzwa itaura nemukomanero takatomboda kuitaura zviroka asi nyaya kuti hamene kuti mukomana kuti anga nenzara here kana kuti hamene kuti hasha dzaanga nadzo here tangani maporiji bheni akuti hasha pakamera bostimbi kandikati haya pakubhosta usabhosti takamira tiri kudya zvetimanzanekuti bati murwana nowirirana kaimi saka tati $90 inoita aiwa saka Clinton kana akanzi jezi vanoita $5 saka na 18 inovata 90 aiwa ona Major munhu anotamedza acho ndiani kana mukazi mukutetora majezi ebhora anotamedza acho ndi Clinton ndiye anozotaura kuti panodiwa mari dzakaita sei ende timu yebhora iri kudiwa zvechokwadi Major right Clinton chacho ari kutoziva kuti timu yebhora iri kudiwa yenu yakamirira chi Second Stars ende tina advantage yekuti bhora redu totambira chi padhuze paharare handiti saka Clinton bo vari kuwirana mowirana Gweja ka aiwa apo varadza kuti mari havasi kunyatsoiona ipakiliona aibhedhenri aiwa apari orise $1 million Major zemiliyoni yani Tichambomira because unozana Roddie mwanongoramba. Unomuramba chakati.
saka takada kudzira Saka Bo Boys Nyaya itainzwa.